iyo akanzi enda kunyika ndichakuratidza kureva kuti God is not concerned about the direction that Abraham is going to take. He's concerned about the obedience. That direction chozoratidzana wasimuka. Right? There are certain things that you never get to understand and know until you begin to move. Unotanga kuita action, unotanga kuita movement, and that movement will cause God to show you the direction that you are supposed to take. So obedience is greater than having a direction without obeying the voice of the Lord. Simuka ube pahama dzako uende kunyika yandichakuratidza. So Abraham ari kusimuka ari kubva pavanhu nzvimbo yari comfortable. I always say this. Comfort zone is a zone of dream distraction. The moment you are too comfortable, sometimes you don't move forward. Unozara unogona kunge uri munzvimbo iri comfortable but isina progress. Wogona kuva munzvimbo isiri comfortable but ine progress. So sometimes when God wants to take you to a place yaanoda kuti uve anokuisa panzvimbo iri uncomfortable. Unoiswa panzvimbo yekuti unounzwa kuti handisi comfortable panapa. But ipapo ndo pane progress yako. Ndinowanzotarira muka channel yemuka yeye. Unoona kuti kana imhembwe kana ichizvarwa inongozvarwa iri pamahwani. Mwana akazvarwa anozvarwa muhospital muri comfortable, paina nesi, paine chi preparation iripo. Kamwana ikako kakasatochema vanotova worried katadza kuchema nei. And kanozvarwa akazvarwa kachifamba. Imboimagine kana mwana achingozvarwa ngoti kachibuda kuti kusangana kwatikuita muchirongwa chekuzvarwa murisei munozapa vanhu vanomhanya kuti kangouya kakakura inda kanouya kotombotrenwa kuti kakure kave neupenyu. Pari ukapinda musango unoona kuti mhuka ichizvarwa inongozvarwa itotanga kutiraya kufamba. Because inoziva kuti munoma hamuna kumira musha, hamusime chisaladi. Hamuchongwe nemasaladi musango. Survival of the fittest. Kachizvarwa 3 kilometers away, shumba inenge ichitobhonga. Saka anotouya mwana ari wired kuti kurumidza kurarama, kurumidza kutoziva kuti ndofaita. Saka ndoda unonzwise chinhu one. Unozara kuti dzimwe nguva unozvarwa mufamily yekuti unonyatsoona kuti unotsangirirwa uchiri mudiki. Unotangirirwa kutoona kuti how can I survive uchiri mudiki. Saka Mwari pari kubvisa munhu panzvimbo iri comfortable achimuendesa kunzvimbo yaari kuda. Ari kuti I want to bless you but I will not bless you in a place where you are too comfortable. Simuka ubve kunyika yako uende kunyika ndichakuratidza. Unoona here kuti Mwari pari kudaro ari kuti I cannot bless you uri among certain people. There are certain people kuti ukatamba navo ukaswera navo unononza blessing yako. There are certain people vanotaura zvinhu zvinokonzera blessing yako inonoke. There are certain people ukatarira phone book mako uchaona kuti kune vanhu vekuti muna nyaya dzeprogress, mune nyaya dzamafaro, mune nyaya dzamabhebhi dzekugocha dzei. Vanhu ivavo vanofana kuti vabve mulife yako for the Lord to bless you. Mazvinzwa kandichakudzita in my mind. Kune vanhu vanononotsa zvimwe zvinhu kuti zviite. Takamboona kuchidedzerwa kunzi kana kuchinaya musamira pasi pemuti. Vari ngotaura kuti mheni hainei newe, haina nyaya newe, but pawamira ipapo mheni nemuti zvine nyaya dzazvo. Ipapo unobatanidzirwa ndawamira pachinhu chine nyaya nemheni kudhara. Unozara muupenyu kune vanhu vane maspirits okuti the moment yaunoramba uri pakati pavo unononza blessing yavo. Simuka ubve panyika. Ndoda kuti nditsanangurire umwe munhu munyama huna, but look at the team yawakatendera mafesi yako, mafia yako yauri kutamba nayo iri kunonotsa blessing yaMwari. Simuka ubve panyika iyi uende kunyika yandichakuratidza. But anonzi ibva pahama dzako, your family, oba hanzi ibva from your country, oba hanzi from your father's house. Pari kunzi from your father's house pari kureva kuti Tera vaiva baba Abraham vane establishment yavanga vainayo yemhuri yavo kuti iwewe unovaka apa, unorarama uri apa, unorarama uri apa. So Abraham was very comfortable and God knew as long as Abraham is comfortable he will never think about a nation. God wants to build a nation from Abraham, but Abraham has got a village mentality. So Mwari ari kumubvisa pa mentality ye village achimuendesa kwaanofunga about building a nation. Do you know sometimes ukatirwa zvakanaka unopinzwa mahwani mukuitirwa zvakanaka. Ndakamboona dzonzi nyuchi dzedze. Kune nyuchi dzinonzi wild bees, koya nyuchi dzinonzi domesticated bees. Dziri domestic dzedze
zvamunoita munogadzira beehive, moisa zvinhu, moisa beewax imomo, moisa maruva padhuze, moisa mvura, izvo yadzopinda dzotanga kugadzira uchi. But kugadzira kwadziri kuita uchi hadziende kure kundotsvaka mvura, hadziende kure kundotsvaka maruva, hadziende kure kundotsvaka beewax, but izvozvo ndo zvichareva kuti padzinongopedza kuti uchi hwapo hunobva hwatorwa. Uri kuona here kuti nyuchi idzi ikasangana wild bee inoenda kunotsvaka kure, but inogona kusvika pakutozonwa uchi, kutonwa muto uya uyu iri pamba iyi, zvinhu zvayo zvinongofaya. But painozoona kuti tiri kufairwa nekuti takarongerwa, panongonoti uchi huchiita hunobva hwatorwa. Saka iyi yapamba iyi is an employee, iyo yemusango is an entrepreneur. Urikuona kuti sometimes une nzvimbo yekuti akaona kuti you are skilled, unogadzirirwa pakanaka kuti gara apa, ita so ita so. But panopera mwedzi ndopaona kuti hakusi kugadzirirwa pakanaka, pane uchi huri kumorwa, pane zviri kutorwa kubva pandiri. Ndakamboona recently, ndakasvika pambudza ndikaona mahwende achimhanyira vamwe mai vakatakura bhegi ravo, kutovamanyira chakuda kuvatakura, kuvatambira, kuvachingura. Ndakaona mai vachiramba nebhegi ravo, but ivo vakaremerwa. Chavari kuziva ndechekuti ukaona kuti iro zvakanaka namahwinde aya, hapana, unosvika woiswa mubhazi risina vanhu 4 hours urimo, enda ukati haiwa ndoda kubuda, unozwa kuti isitatakura here madza, musadaro iyo, honai kwatabva nebhegi renyu. Saka vari kuti zviri nani ndiremerwe ndova nechoice than kurerukirwa ndoiswa pandisina choice. So kune vanhu muupenyu vanokuisa panzvimbo yaunofungidzira kuti ndakarerukirwa, but mukurerukirwa imomo ndo saini yekuti hauna kure kwaunoenda. I think I gave this example last time. Mukaenda kumaolympic uku kune inonzi mamarathon anoitwa ayaya, dzimwe nguva tomboti muri kumhanya kana 20 kilometers. Unoziva kuti pa 20 kilometers pane mota inenge ichitevera iri kumashure ichiona kuti afenda ndoupi, afenda achinzi pinda mumota, afenda pinda mumota. Kupinda kwaunoita mumota ndokundikana. Ukangofenda ukapinda mumota, unowana mumota muine life iri right, mune maorenji, mune mvura, mune tii. Izvozvo ndozvoratidza kuti wakundikana. Vamwe achiri kutikitira vachine chance yekuhwina. Pamunosvika uko vakakumirira vachiti hamuchamuona titu, pavanokuona uri mumota unonzwa kuti finish, waruza. Komunogoti aruza yavo yakagara zvakanaka, ndokuruza kwacho ikoko, kuuya wakagara zvakanaka. So sometimes ukaona zvinhu zviri safe for you, it's a sign yekuti hauna progress yori kuita muupenyu. Simuka Abraham, ibva pahama dzako uende kunyika yandichakuratidza. So Abraham anosimuka. Paakasimuka Abraham akasimuka nababa vake anonzi Tera. Ndobva baba vake vasimuka naye, ndobvaenda panzvimbo inonzi Babylon, ndobvaenda panonzi paTutao, ndobvaenda panonzi paMari, ndobvaenda panonzi paHarani. Nguva yese kana uchibva kuChaldea uchienda kuCanaan is direct west. But nguva yakasimuka nababa vake vanonzi Tera, Mwari akamurasa direction, ndobva atanga kufamba achienda kuside riri north. But musi wakafa Tera, pakafa Tera, Mwari ndopakabata Abraham akachidzoka kunzvimbo yaunofanira kuti upinde. Kureva kuti as long as Tera is there, hauende kunzvimbo ichipikirwa ndaTera ainamata vamwari vemwedzi, uye kwaine chimwari chimwe chaainamata chainzi sin god. So Mwari ari kuti as long as you are carrying certain people, your blessing is going to be delayed. Let me tell you something. Haikona kuva muna nementality yemob psychology yokuti ukaona pawanda vanhu unoti ndo pari right. Sometimes loneliness inotaura kuti neblessing yaMwari. Sometimes gurumwandira isaini yekuti Mwari akakusiya. Makambona nezvemajuru aya, majuru inomapedzesa mumwe mob psychology. Munhu anojuru zvamajuru anoisa nhokwe mukati, apedza majuru unonzwa MC wamajuru achidedzera kuti vadikani ngatibatirane basa, atibatirane aya tido anoramba akamira, unoona yesa abata. So azive kuti nhokwe iri kuenda kupi, inobudiswa obvanzi muchiachawa. Asara anosara tonamata wamasimba osa I pray, ndinonamatira nhokwe idzoke baba, idzoke muchienda kupi. Panouya nhokwe unoona abata kuti esewa anopera hazive kuti tikuenda kupi. Unozara muupenyu kune zvinhu zvaunomhanya kuita nokuti wakanzwa vamwe kuti ndo zvavari kuita. Abraham ari kuseparatwa nevanhu vakakura navo. You cannot do extraordinary things when you are among ordinary people. For you to become extraordinary, unovana kubva pa ordinary mindset, ordinary association. Kune vanhu vokuti unotamba navo
vasina kure kwavanokuendesa. Kune vanhu vaunofana kuzvibvisa pakati pavo. Uwandu hazvireve kuva correct. Unozara Mwari haashande nedemocracy. Democracy ndio inoti vanhu vakawanda vaita correct, but Mwari unoshanda netheocracy. Anoti kana ngati ita no matter vanhu vazhinji vari kuona kuti hazviite zambatsana. Mamboda kuchikoro anongovunzwa kuti mwana weshumba unonzi chii? Handa. Kwabva kwangonziwa anonzi handa nai. Alright, saka zvaida kutaura zvazvisiso. So mwana weshumba anonzi handa. Alright. Sa uchaona kuti teacher anogona kuti what's the answer? Kwabva kaita kama anombonzi kanogona kwabva anonzi zvenzvana. Unoona chechi class session zvenzvana. Unozwa teacher wese anoti zvenzvana mira uko. Unoona vanhu vamira ikoko. Unoona shamu yako chitorwa mati. Munorohwa muri ruzhinji ende kana yakuuya shamu yacho chinondinakidza kana vakurova varove musoro ka. Chakutadza musoro but varove musoro. Unoona richirowa kumashure. Vari kuti tikarowa kumashure kuno kuchavhurika. Uku noku ndo kuchataura nevakomana muteerere kana zvinhu zvitaurwa munoti kuwadzisa kuno. Sei rachidaro vari kunzwisisa kuti munogona kuwanda but muri wrong pauwandu hwenyu. So sometimes haisi nyaya yekuti vanhu vazhinji vari kuti kudii. Listen kuti Mwari vari kuti kudii kuupenyu hwako. Inzwa akawangu. Zvinhu zvauchatanga iwe muupenyu hwako zvichatoita resistance, zvichatoona vanhu vati unotengesa mota, unonyura, munhu wese anoita zvinhu zviri extraordinary anobuda mumindset iri ordinary. So Abraham ndo paanotanga kusimuka, ndo paatanga kufamba, but achifamba ndoda kuti uone chinhu ichi. Bible rinoti Mwari anoti kuna Abraham, I will bless you. Izwi kuti I will bless you arira kuti Abraham is not going to work. Abraham is going to a place yaari kunzi naMwari ndakupa, nzvimbo yaari kunzi ndakupa yaiva iri uninhabited by the people who were called the Canaanites. The Canaanites believed that this country belonged to them. They didn't know kuti Mwari anowaapa. Saka ma-Canaanites, when they see Abraham, they see an opponent, they see opposition, they see somebody who needs to be resisted. Mwari anakwenda kutaura ma-Canaanites, there is a man that I have given this country. Abraham ndiye akaudzwa, vavengi vake havana kuudzwa. So sometimes when God gives you things, he does not inform your enemies. They will still resist you although Mwari akupa. So blessing haire kuti matambudziko hapasina. Blessing yakafanana nefertilizer. Fertilizer haire kuti hauchasakura. Fertilizer ukarima munda wako unonosvika uchiditsve fertilizer so. Ukangonodira paine masora, nemasora anovarawo. Unozwa kuti aiwa tinotenda zvikuru nefertilizer yatadai kupiwa. Zvinototanga kunetsa nechibage chiita fertilizer yangu unozwa kuti budhimukoma musaita zvemafanisi. Fertilizer yani unoona chaku zvese zvinosumukirana. Unoona nefertilizer inoshanda futi kumasora. That's what anointing does. Anointing also ukava blessed navavengi vako vanobhuswa. Akubhuswa ma-opportunities jete kunotobhuswa navavengi futi kuti vakurwise. Saka unoona here kuti chinhu chinonzi blessing itsvete ndiMwari vari kukubatsira, but hazvichareva kuti hauna zvaunoita. Musikana wakarota kuhope unofanira kutogona kundopfimba kutsvetera futi iwo wakamurota. Wamurota kuhope ndiye Agnes wadzika gomo wanga uchirota uri ukangozwa kuti the devil is a liar. Iwe ndokudaiwa vanoshauri vamwe. Unotofara kutogona kutsvetera, unotosvika kutoti akwapisa uchizwa ndakupambira zuva. Kwapisa kuti akwapisa kuti yes, manje ndiye ndotsvaka kaviri. Kuti kutsvaka kaviri nei kuti mumoyo nemunyama. Kuti mumoyo muchitsvane kuti anorudo hangu. Ndio inonzi skill iyoyo. Wakamurota but you now need a skill. Inoita kuti zvawakarota zvive real. Saka unoona blessing haibvise the part that you're supposed to play. Abraham ari kunzi naMwari ndakuropafadza, but munyika yaari kuenda achinoona vanhu vane hondo naye patafura yagadzirwa naMwari. Tafura yese unopiwa naMwari ine hondo. Mwari akakuropafadza zvinomutsa vavengi. Vakanonzwise chinhu wani, vavengi havasi kuzombobva. Ucharamba uchirwiswa, ucharamba uchidya uchirwiswa. Ndosaka uchinzwa David achiti makagadzira tafura pamberi pavadzidzisi vangu. Ende unonzwa David achiti kunyange ndikafamba napamupato wemvura werufu handitye zvakaipa nekuti muneni. Kureva kuti unopinda nomumupata
Mwari ainewe, Mwari abvise mupata, Mwari unorisiya mipata iripo because inotipa motivation kuti tirambe tichimutsvaka. Saka unoona kuti sometimes dzimwe hondo dzaunadzo hadzire kuti une munyama, dzimwe hondo dzotora kuti wasvika patafura. Ukaona hondo dzako kuwandira wasvika patafura, if nobody is hating you, it's a sign yokuti hauna zvauri kuita. Hakuna kanzwi uri kunetsa newo nokuti hauna shopu yawakatanga. Hakuna mapurisa ari kunetsa anewo nokuti hauna mota yaunayo. Musi waunongowana mota chete, pesa pangotipfuura uchimhoresana nawo uri mukombi. Zvisese madhara anozva kuti abo kungonotenga aka unoona wakutonzwa here achiratidza kuti handidi zvokutaura newe chibudisa mapepa aikasva tatotanga kunetsana pawatanga progress ndopatatanga kunetsana. So progress attracts opposition. Every day of your life you must understand. Ndino vanhu vakawanda vanoya munhu wamwari ko pabasa paenda akumakwa waakumakwa noti vari kuona kuti unogona basa. Waona usingarigone vanokukurudzira nokuti you are not a threat. Unomakirwa nokuti une zvauri kugona. When you become a threat you attract enemies. So zvinhu zvinouya muupenyu hwako, hondo dziri kuuya muupenyu hwako dziri kuuya nekuti une ropa vadzo. Let me just say something about a blessing. Mukatora inozi yeast here. Yeast munoisa munokanya chingwa. Mukakanya chingwa muisa yeast. Yeast zvainoita haisiyo flour, but inobatsira flour kuti isimuke. Mukasaisa yeast munogadzira chimodo. Unozaira kuti vanhu vazhinji life yavo chimodo life. Uri kushanda zvinhu zvese zviri kuita, but unoda futi pamusoro pekushanda a blessing chete inokubatsira kuti zvinhu zviite. So Abraham anopinda, but Abraham achipinda Mwari akamugadzira mindset yake asati auya. Uri kuona here kuti the kind of life that you experience before you get to a place where you are supposed to get to inogadzira zvauchava wakumberi. That's why Mwari akatendera kuti unonoke kuroorwa. Aizviziva kuti uri maimvundisi, une musikana unofanira kuti ugozokurudzira. Mwari akakonzera kuti usangane nematambudziko akasiyana siyana. Umboroja aiziva kuti uchaita maproperties. Kuna vanhu vacharoja kuburikidza nemaproperties auchaita. You need to understand them. So before you get to a place of your blessing, une zvinhu zvinokuprepare for that blessing. Muri kuti chii munhu waMwari? I want you to understand. Makambona inozi magnet. Magnet zvainoita ndezvekuti ukandobata spoon so nemagnet, spoon iyoyo yacho magnet. Ukanoisa padhuze nechimwe unotoona spoon yakutodonza tusimbi, yakutodonza because iri connected kuchinhu chine magnet. Ndo zvakafanana nemunhu ane blessing. When you've got a blessing, kune zvinhu zvinotanga kudonzwa zvichiuya muupenyu hwako pasina effort yakanyanya. Zvaunongoona kuti ndaita but handinga. Ndo saka ndichanyo I always talk about song yakaimbwa naMakingwasi. You know Makingwasi did a great song. Yanoti dzimwe hondo. Song yai iri kuseri chaiko because it's deep. It's deep philosophy you'upenyu. It's deep the word of God. Ndoda nunzise chinhu wani. Upenyu hwari kuona uchirarama. Kune utorine vanhu vakatomaka kuti ukatoona achikusekerera hapana chiri kufamba. Kune vanhu vekuti zvinhu zvako zvikangotanga kuva kumhoresa achada. Urikuona here kuti sometimes wasvika panguva yetable unorwiswa panguva yaunenge wapa table. Nzwisisa chini ichi, manage. Mwari is not against my problems. Mwari is against my problems anokuuraya. Let me repeat this. Mwari haatendera maproblems akuurayi, but Mwari anotendera maproblems kuti akupushe forward. Muri kuti munhu waMwari ndomusiyano wamavende nenhanikiri nesaka extend. Anzwanyinzi munhu ana mavende ingori extend yenhanikiri yesaka. Isaka razonyanya, saka rozonzi mavende aya. But saka futi rinotodiwa. Ndo zvakafanana neblessing. Mwari anotounza vavengi vanokubatsira to move forward. Without those enemies, kune vanhu vauri kuitirewo kuti ndoda kuti vagoona. Mukuti ndoda kuti vagoona ikoko ndo kumuvha kwako mberi. So Abraham paari kupinda munyika, ari kupinda munyika ine vanhu vari kumuresista, but Mwari ari kumupa capacity yokurarama among the enemies. Ndoda nzwisise chinhu wani. Problem nevanhu vakawanda ndeyekuti uri kutadza kurarama among your enemies. Mwambona inozi hippopotamus. Inorarama kumvura uko, yorarama futi kunze, and inorarama both places. Ichirarama mushe. Ikauya mumvura zvainoita inonobudisa mhuno namaziso. Ndaifunza kuti inenge yakavhara. No, inorarama certain minutes, few minutes iri pasi pemvura, but yadaro inobudisa mhuno namaziso. Iri mumvura, haibude mvura imomo, inoramba iri mumvura, but ichirarama zvekunze.
urikuona here kuti iri mumvura, iri muenvironment yoti muri kuti iri mumvura, but zvairi kurarama ndezvekunze. I want you to understand, unogona kuva nemaproblems but uine mindset yemukundi, zvinhu zvisina kumira mushe but uine mindset yemukundi. Ndichindopedza ndikaitaura about the Lycurgus Arikima. I think I spoke about last time. Lycurgus Arikima. Lycurgus Arikima ainyayonetsa zvayo. Unongoirangarira unongofunga lies, wofunga nhema, oti genus wofunga jinimbi. Lycurgus oti Arikima kumberi. Lycurgus Arikima inongoreva kuti mukatora chibage, mukatora rice, mukazviisa mumvura zvese, vanotiwo mudenga umu mhepo inomhanya 10,000 times faster than mhepo iri muground. Saka mvura painozonopinda mhepo inodzikira futi 320,000 times lower paspeed yayo. Saka chibage chinenge chichitadza kuti chichishaya mhepo, chichinamata wamasimba ose andiri kushaya mhepo, but rice mukanoripinza imomo rinodeploya magenes 3, subia snokel 1 snokel 2. Zvazvo anoita magenes aya anonopwanya the stem yerice achicreata mhepo kuti mhepo itange kufamba. That's why rice richirarama mumvura, munzvimbo ine mvura. Rice mukaripa microphone tiva rice imbotiudzai zviri sei muenvironment yamuri, unoona tichisumuka kuti baba ndoda kutenda Mwari, ndoda kwemvura, mvura iri kundibatsira zvikuru, tiri kuona Mwari zvikuru nekuda kwemvura. Unoona chibage chichidzugudza musoro kuti ndezi rubbish. Mutorere microphone, taura chokwadi. Unoziva kuti kutsukuruka kwesoko imvura iyi, imvura nekuti hamuna capacity yekuadjusta muri mumvura. Arice vari kurarama vari mumvura, achibage vari kuzhamba. Nokutoti pakukapenya ukatini, unoona chibage chipopota, imwe mvura yedu unayo. Uda kuti wedzera maproblems. Muri kuti chimunhu waMwari, unoziva kuti the same environment inopa maresults akasiyana kuvanhu vaviri vakasiyana. Why? Because the mindset yaunayo ndo ine nyaya. Paari kunzi pinda munzvimbo ine maCanaanites, ari kutozva ndiri kuenda kuvanhu vakarodza miseve, achibva kunyika yanga yadeveloped, and nzvimbo yakapinda Canaan was not developed. Nzvimbo yaakabva ndo yaiva neBabylon. Babylon was the America of the time. Saka ari kubviswa kuAmerica achinoiswa muKalahari. Urikuona rero munhu ari kubviswa from a developed civilization achipinzwa kunyika isina civilization. Mwari achiziva kuti ukaramba uri munzvimbo iri developed, you won't develop yourself. It is better to be in a cottage of yourself than to be in a palace that is borrowed. Zviri nani kuva mucottage yako than kuva mupalace isiri yako. Muri kuti munhu waMwari, ndoda kuti unzwise chinhu wani, automborina munyama kana. Mwari ari kuti I want you to move to a place isiri comfortable. Nzvimbo iyoyo ndo ichakubatsira. Nzvimbo iyoyo ndo ichakunoziva nonzi mashinyira. Ukanamata kuna Mwari ndiisumudzei, Mwari anongodira dhishi ramashinyira ipapo. Anoziva kuti mashinyira iwaya achakupa pressure yekuti usumuke. Kune zvinhu zvakaipa zvinouya muupenyu hwako for you to move forward. Simuka uende kunyika ndichakuratidza Abraham. Hondo patafura. God bless you. God increase you in Jesus' name. Amen. Inspiration Matema, that's my name. 0775 141 704. 0775 141 704. Thank you, Mkoma Pasani. Thank you, Mkoma Tinashe. Let's meet again next week. We appreciate that. Thank you so much, Prophet Israel Matema. Choose what you want to be. You want to be the rice or you want to be the maize. Come on. But yes. Choose what you want and you will get the point. Our point of motivation for today has been Hondo. You can catch it up on our Facebook page, Capital 100.4 FM, Harare Heartbeats.